vanotya mhosva zvekudaro zvokuti pataura sekuri Chugs apa pavataura kuti ndinoda kuti muombere mambo handiti mukaregera kuombera katatu ndandazvitora kwa granted itori mhosva panongodzwa kuti mhosva anenge yarova ndamhanya kuombera. Saka you have to think before you act handiti ndodzidziso yangu nhasi kuti you have to think before you act handiti vabereki venyu they are suffering panze apo vachikushandirai kuti muendeswe kuchikoro handiti kuti muwane kurarama handiti isusu yakaitika we have learned our lessons. Prisons is not good for you. Saka take this advice seriously. A reputation is very easy to destroy yet very difficult to rebuild handitika. Saka Mwari kuitire zvakanaka, Mwari kuropafadze. Inini kujere ndakadzidza mabasa emaoko akawanda. Pakati penyu pana angado here kuti ana amai vake vari kujeri. Kufunga kana muchienda kuchikoro munodo kugadzirirwa uchienda kuchikoro. Munhu wese uchibva kuchikoro unodo mai vako. Asi tarisai ino ndiri mujeri. Pana vangu vanani. Ndine mwana izvo ane 2 years. Wandakasiya panze nekuda kwemadrugs. Guys, stay away from drugs. Ukaona mai vako kana hama yako kana ani unoziya achitengesa madrugs, ina unotaura polisi. Kana kuudzawo mama wako kana hama yako kuti kujero kuti vana vanonzi mai Jaden vakasungwa ne5 years mama nekuda kwemadrugs. Stay away vanangu from drugs. Tarisai pandiri pano nhasi ndamujeri but ndotiendawo Mwari nekuda kuvepo kwangu mujeri ndakutozowa mabasa emaoko izvi ndakaita cutting and designing ndakutodizayina ndinosona zvemhando yepamusoro.